So that introduction mazishke yakandibata futi. Andakabatwa nezvinhu zvakawanda. It has got to do with a lot of things. Climate change. Amugona. It's to do with climate change as my soft sculptures. Zvaita unge dombo riri kuwezwa, but dombo riri kufamba rakapfeka. Imimi makapfeka kudai so. Zvine religion ere mukati. Religion yenyu ndeipi? Ya, ndiri muRastafari. Mufaro wedu kuva nemi nhasi pano paDestiny TV pachirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino tinokuunzirai vanhu vari kurarama kana kuti vakararama nyaya dzekuti tinokwanisa kudzidza kubva madziri. Hongu dzimwe dzenyaya idzi dzinovhundutsa, dzimwe dzinochemedza, dzimwe dzinosekesa, dzimwe dzizhinji tinodzidza kubva madziri. Nhasi uno tina mukoma Catwell Kutsi. Makadi. Tiripo makadi tinokusimbisai ruzhinji rweZimbabwe. Ndinonzi Catwell Kutsi. Makakurira kupi? Makazvarirwa kupi? Makatombotambo majenjerere kana kuti imimi muchikura muri mudiki makatambei? Ya, ndichikura ndiri mudiki ndaingoitawo zvinoitwa navamwe vadiki. Taingogadzirawo mota dzemawaya nekugadzirawo zvinhu zvakasiyana siyana. Asi kungoti chete inini kukura kwangu handisina mafriends zvakanyanya. Ndingori focused nekugadzira zvinhu zvakasiyana siyana. Ndaitove kana muelectronics. So ndaigona kugadzira zvinhu zvinotogona kushamisa vanhu kuti chinhu ichi chagadzirwa sei, chiri chemagetsi. Ndichiri kuprimary. Kupi koko makaitira primary kupi mukadzidza chikoro zvipi nezvipi? Primary ndakaitira pachikoro chekuchitungwisa chinonzi Seke 11. Asi inini ndakazvarirwa kwaMurewa. PaMurewa Center ndokwandakazvarirwa. Kumusha kwangu kuri kutanda kunyanga. Zvinota kuona manzvimbo zhinji dzamataura dzatoonatu. Mazvarirwa kwaMurewa, kumusha kuinyanga, mazonodzidza kuchitungwisa. Zvaifamba sei? Ya, kwaMurewa ndo kumusha kwakaberekerwa baba ndokwataigara. Asi uku kutanda uku ndokwakazonovaka kumusha kwana amai. Ndokwakanovaka ndokwatakangonogareko. Kuchitungwiza ndokwakavakira vabereki. Ndokwakatengera musha kwatinogareko. Ndokwatinogara kuchitungwiza. Chii chaiita kuti muti imimi chakakutai inspire kuti mutange kuita zvekugadzira izvi? Uye makazvitanga mune makore mangani? Ya, ndikakuti ndakatanga zvekugadzira ndonga ndiri grade 5, 6, 7 ndo pandakagadzira kamwe radio kaingobata mastations akasiyana siyana na BBC chichi anongobvisa zvimaparts zvepamaradio nekushandisa animasiwa mafoni ekudhara aya anekaunga mouthpiece kake ndokandaishandisa ikako. Sekuti ndakatozongoteera so ndichitonzwa kuti this is BBC World Service Bush House London chichi. Ndikatoshamsika kuti ndikatoanzwisisa akatoshamisika kuti munhu yatogadzira radio. But zvinozombonyanyotorwa serious uzogumisira ndazoti ndakurawo ndazoendeswa kuchikoro cheelectronics. Ndiri computer technician. Makatozoenda kunodzidza chikoro mamapedza form 4? Secondary makadzidza papi? Ndakadzidza panonzi paSeke 4 high kuchitungwisa ikoko. Okay. Mati imimi makanga musinganyanyotamba nevamwe. Chii chaita kuti mubva mazvipatsanura kubva kuna mwana? Notinoziva kuti kana muri mudiki munototi shamwari yangu ndinhingi ushe uchitsvagwa muchienda kunotsvaga kunoita musikanzwa makawanda. Saka sei imimi maizvipaura kubva kune vamwe? Ya, tingati mafriends andandinawo kwete zvezvo kuti unoita friend zvake deep zvezvo. Because ndikungwa vaisazonyanya kuwirirana because ndaive ndaigara ndingori focus nekungoresearcha kuona kuti zviri kufamba sei, ndikazidai zvinobuda sei. Saka most of the time ndaizoda ma disturbances.
Muupenyu dzimwe nguva sekutaura kwamaita kuti ndanga ndichifarira kutamba ndega ndisina shamwari dzakawanda zvinoita kuti unzi wakasiyana nevamwe. Asi nhasi uno takatarisa zvamuri muchandiregerera ndichati makasiyana nevamwe nekuti isusu kunoti mangwanani uchigeza wotanga kutsvaga kuti ndiri kupfeka hembe ine ruvara rwupi ndiri kuita sei. Asi imimi mapfekero ndiri kuona kuti kubva kumusoro kusvika kutsoka makapfeka munozviti kudii fiber art. It's like kuzvarwa inini baba wangu ndi designer, is a fashion designer. Izvo zvari kuSouth vanoshanda kuSouth Africa izvo. Vaindisonera hembe nematerial kana dzimwe dzinodhura mastyles akasiyana siyana mana linen chichi. But ndakazosvikira kuti hapana imwe restyle kana iri more than all this stuff yese. Ndakatanga nekugadzira bhutsu yandakagadzira neganda rembudzi inonzi dehwe rembudzi riya. Ndobva ndaona vanhu vari kunakirwa. Bva ndazogadzira imwe yandakagadzira newindscreen. Asa windscreen remota riya. Windscreen rakapwanyika riya. Bhutsi iyo vanhu vaitora futi vachiisa online bhutsi iyo vachitora mafotos. Saka manje ndichifamba kudaro vanhu vangu vari challenge dzakanyanya vakazongondita anza pana mumwe mudhara akazondita ko wadi kungogadzira the whole thing, wadi kungopfeka whole staff iri staff yakugadzira bcause ndakazogumisira ndakugadzira futi dzefiber futi bhutsi idzodzo. Ndobva ndambosvika kuti zvinenge zvinonetsa. But ndakazoenda nchiziita until ndatozoona ndatozoburitsa job zvakatora time yakareba. Uchishandisei? Fiber. Tushandisa fiber asi tushandise chi? Ndakadzigadzira futi tsono dzacho. Muine tsono? Unoisa shinda mutsono? Ndoisa fiber iyo. Because fiber yaishinda string ndoisa mutsono memo. Because kugadzirwa kwacho ichi it's a process. It's like art. Ndokunanga unganza fiber so ndakutotanga kuibatanidza yakaungana kudaro. Kana kune vamwe vasingazive seni. Fiber inobva papi? Mambotora nyaya yesilki. Takanzwa kuti silki inobva pagonye. Tinoona vanhu vanonyatsogadzira machira achibuda mumushini. Fiber inobva papi? Fiber chimuti chakada kuita unge gavakava. Vamwe vanochiti konje kuchindevera vanoti skusha. Vamwe vanoti chikwenga chakada kuita unge gavakava chaita zviminzwa mumasaidhi. Inini kunzwa kwandakaita vanhu vekudhara vaichikweshera paivhi zvokuchaimboshandiswa kuchikorere vaita zvokuchisurira paivhi so. Saka ini ndakagaya nekutebvenyuka kunoita ivhi kuya nedai anoza dai remota riya. So I use dai remota riya nebadza anoza badza rekusagurisa riya. Ndoitsemura ndoiisa pabadza papa ndoidzvanyirira pabadza paya ndoidhonza yobva yanorasa green stuff iya ndoidhonza futi rimwe side kusvikira yasara yamastrings efiber chete ndozonoinyika nemalemon kuti irase kuvava kuyako. Zvekuti hazvisi kutovava ipapapo? Haivave. Plus it's a process inozo nema-detergents anoshandisa inosvikira pakuita soft. Haisiri hard zvairi izvazvi. Inozoenda netime ichiita soft. Sekuti chachinhu chiri comfortable kana kupfeka. Semapfekero amakaita tikuona zvinezvi. Ngezataura kuti kubva kumusoro kusvika kutsoka. Makapfeka fiber iyoyo. Fiber chete isina kulainwa mukati. Bhutsu chete ndo dzakalainwa but mapise ebhutsu handilaini. Ndongoisa akadaro. Bhutsu mamwe maifensi anopinda varungu vacho vanoda stuff isina kula. As all as it is. Makazozvitanga rini izvi zvekutoti ininika mupfekero wangu ndakupfeka fiber? Plus mukona kuti kupinda kwakanoita mazitye kuya I was shocked, I was terrified kuti
kuita seko type yakadai neculture yedu isusu are not allowed kupfeka chinhu chemunhu asingazivi arimazona hatibvumirwe andi munoona panofa munhu zvinhu zvinogoyewa munhu anogowana within weukama. So that introduction mazitye yakandibata futi handakabatwa nezvinhu zvakawanda. It has got to do with a lot of things climate change. Amugona it's to do with climate change. Amugona kuti stuff yese iri kushandiswa nowadays zvinhu zvese zvakaintroducedwa it's like material inoshandiswa plastics and stuff iri kugadziriswa zvinhu. That's why ndichitry kugadzira chinhu zvinhu zvakawanda out of fiber. Amugona it's organic. Chinhu ichi pachinonoraswa paipai sezvakaita plastic kana kuti jira harirambe richiexista riri muivhu muyamo rakutotena into another source of energy than plastic rekuti riri kuramba and it's suffocating the environment. Zvichira kuti muri kuti imimi mapfekero amuri kuita akaitwa influence nekuti makaona kuti vanhu vakanga vachipfeka hembe dzevanhu vasingazivi, hembe dzangouya yes ari mazitye. Vamwe vanobva vati mazitye chero rakanaka sei. Saka ipa hamutombopfeki, hamupfeki bhero. Okay, makatanga rini kupfeka saizvozvezvi? Mainge makura sei, mabva kuchikoro, maenda kuchikoro cheITC? Nguva iyoyo maipfeka hembe? Kunyange kuchikoro maipfeka uniform? Yes, it's true. Makazotanga kupfeka kudai so rini? Ndanomusi, if I'm not mistaken, more than 20 years. I've been more than 20 years nchipfeka. Fiber? Nchipfeka fiber chete. Pfeka fiber. Zvichira kuti mutori nemacostume akawanda wanda here amunochinja, kuti mutori nematrauser akawanda munochinja nemashirts akawanda? Nakuwanda zvawo because it's like this thing, it's a piece of art. Iri kamisa tingati pachirungu expandable. Chinhu chekuti ndogona kuenda musango ka ndinotora fiber ndobva ndachichinja form chakadaro chisina kana kumbotangwa again start a new thing. But yes, mapisa anogadzira ndikugadzira boots chichi ma-earrings ma-heads but ma-costume ma-costume ndongoexpanda chete ndogona kuti ichinje izvo kuti inogona kuti munga yato nema-pockets yato nema-long sleeve yato another piece. Ndichitanga kukuona ika ndandichifunga kuti munhu haasi kuvaviwe royo, saka mazotiexplaina kuti imi munonyika mumalemoni yorasa kuvava plus fiber ine secret yekuti because ndoona pandinoiharvesta baibai it's like ndogona kuiharvesta yakawanda panotanga kunoibvisa stuff iye ndichitora shinda dzedze that day very day iyoyo inenge chiscreen but ndikazoya next day yamboita time ka inenge isingascreen futi haisina that itching yakanyanya. Munoiharvesta kupi? Muri kuti ni pandoenda kunoiharvesta mutorere nekwamunorima fiber yenyu kana kuti munokwanisa kuenda pamba pemunhu ane maziruva iyayo anoita ma fields have got God given fields everywhere. Ndo iharvesta kana mugomo mukopi ndoiharvesta kuchitungwiza ikoko kunonzi kuriverside because inowanzoita kana kuriverside kune mvura kwakwe ndoiharvesta kuriverside. Dzimwe time kana ndiri kuriverside ndogona kuti ndikaiharvesta zviri a simple way to harvest it ndogona kuinyika mvura yoora stuff yegreen yayo ndozoitora iyo haiotwe strength inenge ngori zvairi. Zvichitora mazuva mangani izvozvo kuti mumboinyika mvura mozoitora? Inyike inotora kana kuti almost 3 weeks kuti inyatsoti yasvika pandiri kuda chaiko chaiko. Inenge yakungobva but yakanochinja yakanoita ka brownish but it's not bad that color. Inenge yanoita ka brownish color. Ndozoshandisa futi fiber muchindwe unonzi muchindwe anomuzwa what is paifamba mambo Jesu muNazareth uyu wakareba reba uyu nezvima une ichi une mozi ndoshandisa futi unobudisa fiber futi ndiyo palm. Okay. Palm. Yes, palm. Inokosa kutosona futi hembe dzamakapfeka ndeishandisa futi kudecorate. Ndine mamwe mapisa akatoiswa palm iyo
ndozodhaya futi ndichishandisa natural trees. Ndogona kushandisa kana kuti kuidhaya nemuhacha, anozva mashizha emuhacha ukainyika nemashizha emuhacha inotena brown, ukainyika nemakwati emuhute inochinja kala futi. Iye zvinezvi matauriro amuri kuita muri kuenda kumiti asi muchiti ndinodhaya. Sei musingangonotenga dhayi muchitoro mouya modhaya? Sei muri kudavha manyatsoita chaizvo zvekuti handina kutenga dhayi, ndagadzira yangu kubva mumiti? It's like comparing dye, natural dyes. They are stronger than and they are more beautiful than even texture. Because pane imwe time yandakada kumbopfeka hembe chaiyo, I felt cheaper. Mitsikati yomusadaro vamwe mimi nekuti kuti takapfeka hembe. Asi ndoda kudzokera panyaya yeclimate. Mataura nyaya yeclimate change. Mukataura nyaya yekuti this is eco-friendly. Organic, yes. Zviri organic. Zvinobatsirei mapfekero amakaita kuclimate? Nekuti vachitaka kubvunza kuti saka kana munhu ndakapfeka hembe inoyi zvakanganisei climate, kana wakapfeka izvi zviri kugadzira chii, zviri kubatsiridza chii paclimate? Mostly climate, because ukatarisa kuti zvinhu zviri kukanganisa environment, zvinhu zviri man-made izvozvi zvakaita sematerial yatinoshandisa izvi, you are suffocating seas, oceans nestuff yakaita semaplastics. Maplastics, machira yaya animogona chinhu chekuti chiri kuenda kana pachinonopiswa, mafumes achinobudisa yaya ari kunopinda kuozone layer kwakwe, amazona. Compared kuti dai wongori kushandisa organic stuff, ukushandisa kana mashizha kugadzira something, andide chinhu ichocho pachinonodestroyiwa hachina any effect yachinoita paenvironment. Ende zvinhu izvozvo kuri kunzi zvakabvira kudhara zvichiitwa, zvakatora time yakareba vanhu vachiita system iyo, dai tisina problem yatina yeclimate change izvozvo. Zvichiri kuti zvatakapfeka izvizvi pazvinozonzi zvasakara zvakunodestroyiwa zvinokanganisa climate. Yes, kubvira years back. Ende zvinhu izvozvo zvese ndikazvitarisa zvakawanda zvacho pamaweeks anoita nefiber zvinogona kureplacwa zvakawanda nefiber. Ende zvimwe vamwe vanhu vachizofungawo zvimwe zvinhu zvavanokwanisa kugadzira nezvinhu zvakaita semaseeds, mashizha, midzi. Munofugei? Nekuti tinoona kuti mapfekero amuri kuita matemi mamudi machira. Iko zvino zvitakutora kwakunaya, kunotonhora. Makatogadzirawo nemagumbezi efiber here? Gumbezi rinogadzirwa nerwodzi. Anosara nonzi rwodzi rwemuti rinogadzira gumbezi. Ndo magumbezi enyu yayo? Rinogadzira gumbezi. Zvinonenge sina kuomarara here? Rinenge riri smooth. Amuzara rwodzi rwandikutaura, pane rinonzi mupfuti. Riri soft. Plus kana temperature yacho kana ende zvinhu izvozvo zvakaita kunge mukuona this piece yandakapfeka I accumulate mabugs. Wakataimedza hanzi kune mabed bugs and the stuff chichi. I accumulate because it's fiber. Zvoti totokwanisa kutoida kuti munorara henyu mumbari. Tikuenda sei kumaflasere kuya kuti vanhu vakati taakutya kurara? Ndotombopinda mumbari nchitengesa matrippers emakonza. Handina kana problem. Ndokwanotombonotengesa. Hapana inombouya pahembe dzenyu. Vamwe vanotombodaidzira vachiti mune indero mupinde inda achiaccumulate inde because fiber. Ngatiendei pekuti vanhu vanotomboti mune indero nechi pamunofamba vanhu vari kuzvitora sei? Ndambotaura kuti inini kazhinji kacho kana munhu wakapfeka zvakasiyana nevamwe, maziso anowanda, vanhu vanokatyamarara, vanoshamisika kuti kuchii chiri kuitika? Imimi vanhu vari kuzvitora sei? Vanombobvunza here? Vamwe vanoseka here? Vamwe vanoitei? Vamwe vanoseka, but they are challenged a lot. Vanozvida vanhu. Vanozvida, they love art. Vanotozvida zvakanyanyisa zvokuti ini ndongokanganisika pakuti cheteka havazvinzwisise pakuti stuff is art. It takes a long time to make this.
you have to pay lots of money. Amazona. Tataenda pakuti zvakuvhurirai mukana here yekuti muwane cheuviri mapfekero amuri kuita nezvamunogadzira. Yeah, I have no problem. Kuti kutora kwangu mari handina problem. Mari iri kuuya yega. Vanotora ndotora. Ndine kungoti chete mamwe mani ndichiri kungo establish ma links chete. But ndine ma avenues akawandisa ndisingatombo. So takangomirira chete kuti ndingoita ma works chete achiburiswa ma works. Vanhu vanoada kana boots kana ma hats. But manje zvinhu zvavasati vakuzwisisa ma prices. Vachiri kungocompare nezvinhu zvavanotenga zvemachina mumastores. So taka gadziro yet anongofungidzira kuti hai zvangofanana price yacho nemachinese chichichi. But whereas zvakatosiyana inogona kunge itori kana 5-10 times price yemachina iyoyo. Because it's art. Because kuti ndigadzire chinhu ichocho ndotombofunga zvakanyanya. Plus I have to go musango vanosangana nenyoka hombe. Mufiber munogara nyoka hombe. Ndichiharvesta fiber yayo ndozonogara pasi ndichishanda. I have to imagine. Saka mimi munosangana nenyoka semunoramba muchienda kwamuri umwe. It's like ma places anenga aine fiber yakawandisa ndopisa tai ndotanga ndakanda tai. Handidzirwise because it's like uri musango madzinogara. Ndogona kutanga ndakanda tai kuti dzidisperse. Ndocheka fiber yangu. Ndonoisira kure nadzo. Ndoshanda fiber yangu. Ndobuda musango mwe. Munocheka nei? Munofamba mutofamba nechibanga chihombe. Nesikeo. Inonziwo jeko. Yeah. Motakura sei nekuti dzizhinji fiber dzamutora dzine minzwa dzinobaya. Fiber zvanoita manje ndongoibvisa zvima minzwa yemaside yani ichochi zvakaita seichi. Minzwa yemaside ye ndosiya zimunzwa nemuzomberi ndongoipeka kana mumasagi mwame. Ndoitakura ndonoisa hanimwende nayo kure stereki. Ndakutogara paipa nedhai rangu nebadza. Ndakutotanga kushanda ndozongobuda nayo mwame atoma strings chaiyo fiber. Saka munotoimoneredza kuita tiri vasikati ndikugadzira chibhobhini changu cheshinda. Saka imini munoiita sei? Aina ma strings akarebesa stereki. Aina ma strings akarebesa. It's like 30 to 35 more than 35 centimeters. It's 40 kwa mini. Akungoti kaungana chete wakutongoi roll away icho chipomberi icho wotoipeka. Munharaunda yamunogara muchitanga kupfeka saizvo ndinoziva kuti kana uchibva kuchikoro unenge wakadzidza nevamwe vanotanga kuti mambona ningiya zvaari kuita here dzimwe ngoti imimi vanhu vachitanga kuonai muchipfeka izvi vakati kuti vanhu vanosiyana maonero. Kuna vamwe vanoreada faster kuti art creativity. Kozoti vamwe vanoti anopenga nemunhu akupenge. But inini baba wangu havana kunyanyaita problem nazvo because pamba paitouya varungu kana maartist pamba ipapo nebazi because is a designer. Iwe ndatombowabatsira mamwe maworks. Paitouya maartist saka iwo havana kumboita problem neni zvakanyanya. Nekuti varungu vakakurumidza kuzviappreciate. Vaitongoziva kuti iart. Havana kumboita problem neni. Ndaitongozviita nchikoro. Vaiziva kuti ndine ma-qualifications e-computer technology. But vaingoti meno ndozvaachuza ngaangoiti. But vakamboita question mark kuti kwewe ndowasiya electronics uchiita fibers. Ndinongopindura ngoramba ndingocontinue nongoita. Munopindura baba uchibvunza. Musi wamakatanga kuti inini aiwa inini handichapfeka njima chiraya ndakupfeka fiber. Zvakafamba sei? What did it take you to say ndakutokumura ndipfeke fiber? Uye zvamakakumura zvacho makaitei nazvo? Makati kudii muchitanga kukumura hembe kuti ndapedza kugadzira trouser rangu ndora ndakupfeka? Pandakatanga zvakatanga nechishort. Ndaipfeka short but uku ndine top. Ndakapfeka top chaicho yejire.
ende vanhu they were so fascinated nechishoti chaiyo vainakirwa nacho zvisingaiti. But vamwe mafriends angu ati iwe type yawakarova iyi haufa. But vamwe nechallenge nazvo stereki vainakirwa nacho. But ndakazoona manje kuti shoti chejire chitomboenderane nefiber ichi chakatori kure chakatosara zvekudaro. Ndobva ndatozotanga kushanda topo manje. Ndakushanda topo. Ndobva ndakatozoshanda topo iyo ichongoita complete ndakutopfeka topo. Mati baba vana kuita dambudziko komai? Ya mai havana kuita zvadambudziko futi. Mai wangu wakashaya. Because na mai tindiri close saka kana kuti vaine time yavaizoita hanazo but wazi inini vaingondisiva kudhara kubva kudhara ndichingoita zvimwe zvinhu kuti munhu yakangosiyana nevamwe. Muri vangani mumba menyu? 7. Ko vamwe vari kuti kudi uye vachiri kupfeka here hembe dzikati you are introducing them ku 5? Ivo vari kupfekawo hembe chaidzo ivo zvakatoashamisawo kuti zvakamuuya sei mupureni dzake but vanongotambira nazvo havana vanotongonakidzwawo nezvanechingoita izvo. Muri muchinda tinoona dzimwe nguva munhu ngocha ndine wandadawo makatokanda pakicheni here? Hansati but ndakambopinda zvangu marelationships. Vanhu iwe munotambirika sei? Wandaimudana naye time yandakazoswitcha kupfeka idzi akatozirava plus ndo time yandanyanyopublicizwa zvimwe zvisingaite. Akati aiwo mbiri yako yanyanyizo uita uchingoburiswa manewspaper uchingoburiswa matv ichichi zvanyanya plus pfeka kuna attract attention yavanhu vakakwandisa stereki. But inini manje ndakazoona kuti ndiswitcha kudzokera macomputers futika zvaindibhowa manje nyaya because macomputers inini ndayada ndaigadzira mamachines zoti ndaigona kuita 7 mamachines muroom ndiri 1 but manje mamachines kudzidza kwandakaita inini anoaffecta neradioactive reaction. If you live long uchishandisa mamachines aya unozoita zvirwere zvimwe zvinodhura kuzvigadzirisa. Saka macomputers aya kuti ndiswitche ndidzokere ndozvaidaiti dzokera unogadzira macomputers but ndakati aiwa kana uchienda The choice was before you. Marriage kana kuti ndakati art mukasacrifice. Saka after that amuna here kuna vamwe vakazouya here vari kuappreciate kuti ndozvaari ndomuda akadaro? Pane mumwe wandakazomboinaye zvangu but kungoti chete manje problem yandinozoita manje ndekuti dzimwe nguva manje communication manje anozomukombolena communication because ndozomboita because works ranoita irika ndoita time yakawanda ndiri focused pabasa chete. Makuignore umwe wenyu? Kana hama chaidzo ndinoti handina link ndikakata ndikona kutiza phone ndikona kuti namba ine kana 10 mamissed calls ndofunga imi munoziva makambotry kuti link rinotonetsa. Nendiri committed zvisingaiti. Okay. Munorukira kupi kana muchiruka hembe dzamuri kuti izvo ndinoda kugadzira chikaichi mamatanga kugadzira muri kumba here kana kuti kuuya kwamunenge maona fiber yenyu? Works is like works rangu zvakutopenda maworks because ndogona kana kuprepare maworks mustreet vanhu vanoziva nchitoruka kana mustreet ndogona kurukira mustreet batanidza maworks aya ndagara ndiri kugadzira zvinhu zvakaita semahetsi mabags chichichichichi zvinhu zvinotora malong process zvakaita semacostume ndozvinhu zvatinototi kana ndasita kana zvimwe zvinhu zvinoda kubuildwa zvakaita semainstallations. Isu tinowanza kuti ukapfeka chinhu chimwe chete kuti ndadikitira ndafamba ndadikitira ndosvika nokutowacha kamwe chete wakutowacha mangwana wakutopfeka chimwe uchiaina uchiisa stay soft uchiisa zvese uchiti zvezvakapfava. Imimi munowacha nei? Munowacha after how long? Nekuti ndakatarisa
ndiri kuona zvakachena. Munowacha after how long? Kuwacha ndo zvakudependa because it's like zvinhu zvanodhila nazvo ndomixa ndiri creative artist ndoita zvinhu zvakasiyana-siyana. Ndogadzira matrappers aya mafilters emota anenge aine tsvina dzimwe nguva zvinogona kusvibisa macostume angu. Ndakuita kazhinji ndoanyika ndotowacha kana kuti nesafe. But ndakazorealize zvangu kuti safe iyo sometimes inoaffecta fiber yayo. Inoaffecta dzimwe inoiweakena dzimwe time. Nechida dzimwe different types of soaps dzimwe dzisiri safe iyo. Ndodzanogona kushandisa izvozvo. But chinhu ichi hachimwe tsvina kunge jira because chakaita kunge twain. Tsvina inenge iri pasurface. Zvekuti kungowacha chirango chete unogona kana kutotiisa sipo musaga uchichena chotorasa tsvina yese. Indozongo uchiwacha zvangu chingoradzike chingori white but hachimwe tsvina zvekudaro. Mungatsanangura here zvimwe zvezvinhu zvamunogadzira imimi muchishandisa fiber? Zvataona kuti zvamakapfeka ndezvefiber. Tiri kuona kuti makatakura bhegi. Ndogadzira boots, ndogadzira ma-earrings, ma-hats, ma-gloves. Zvakangova siyana-siyana. Ndogadzira anything. Chero chimwe chinhu chongoti munhu angouya nechinhu kana ma-washing baskets, chinhu chongoti munhu angoti chinhu chakukwaserera uchiisa pafiber ichi. Kana ma-specs chaiwo, maglass chaiwo kupfeka chaiwo ndokana ukaisa pafiber. So far pane vakambouyera kuti togadzirawo trousers. Ndova ndiri kuti vanhu ivavo they are more than 1 million. Vakauya vachida kugadzirira. Vachida kugadzirwa. But manje panyaya zvakaita semuziva nyaya tisingazonzwisane ndeyemaprice because vanofungidzira kuti ihembe. Hadzisi hembe idzi. Anopinda category inonzi ma-soft sculptures kana takupinda kuart because ndoparticipata kuart. Anzi ma-soft sculptures. Zvaita kunge dombo riri kuiswa but dombo iri riri kufamba rakapfekwa. Zvakazivisa. Because it's like mapiece anoita mamwe acho anenge atori nema-images amungona. It's like atora munhu vanhu vaya vanoita ma-visual vaya you can read a story pachinhu chachi. Zvino manje zvamuri kutaura kuti zvinhu izvi izvi munhu akaita seni handichaafoda. Hamusi kuti kudzorera here kuti tirambe tichipfeka hembe idzi dzamuri kuti imimi hazvizi eco-friendly, zviri kunetsa kuclimate change? Nekuti kachaida kuti kana chinhu chakanaka chive chinokwaniswa kuitwa pachirungu vanoti afford. I can afford it. Zvino iyo zvimatondityisidzira kana zoti I cannot afford this. Ayo. Try kuti anomukuona apa kungovhura njere dzevanhu kuti zvakaita semumayunivhesiti mwemwe vanhu ivavo kunonzi wakaendeserwa kana kuti chinhu ichi they could open up kuti vaintroduce zvinhu zvakaita zviri organic zvichiiswa mumamaterials zvinhu zviri kugadzirwa izvi zviite almost kana kuti 80% yeorganic because zvinhu zvakaita zvinhu zvikuru miti mashizha chichichichichi zvinhu izvozvo vanogona kutsvaga way yekuzvishandisa zvichiprocesswa but zvisingarasi that organic stuff yekuti chinhu chacho kana chakuzodestroywa chisakonzere mafilms ari dangerous kuenvironment. Amazona. Asi katinoziva kuti tisati tasvika pakunodestroya hembe ndokwanisa kutoipfeka 30-40 years ndichiri kupfeka hembe yangu. Imimi zvinhu zvamakapfeka izvi zvinorasta zvekusvika kupi? Fiber can last a lifetime munhu akapfeka. Kunzi mwana usinozongosiyana pamwe size yekuti akura achakwani chichacha but kuri kuzuka achigadzirawo uri mukuru unosvikira pakufa uchikapfeka one piece. Mune juice here nekuti tikuwa takabva muchando makatogadzirawo nemabhatyi here efiber ekuti panguva yekutonora munokwanisa kupfeka bhatyi kuchipisa iye zvinezvi uye zviri sei paweather
nekuti ndinoona kuti kana ndikatonhorwa ndinoisa jusi pamusoro pane imwe jira rauti unototi iri handipfekeri kana kuchipisa nekuti ndinoona sei ndinozotsva zvakanyanya. Saka imimi zvamakapfeka izvi zvinoita sei newedha inenge iriko kuchitonhora kana kupisa? Thanks for that. Mukuona kuti chinhu ichi kaicho ndopa chakasiyana manje nematerial yemachira chichi. Muti ko inoadapta neweather. You don't need a jersey. Achitonhore, achipise, chero ukaita heat wave autsvi. Because wakaita kunge munhu ari mumvuri, ari mukati memumvuri. Anomazana. Autonhori bhosi ukaenda unobata muti kuchitonhora wakaoma. Mamboziva chitonhora kana kupisa. Chimuti chakaoma che. Do the same nepisi. Autonhora upise kana kuchinaya unogona kufamba long distance uri mvura meme mvura isati yasvika bhosi chinono contract. Mvura isati yasvika pamiri. Kukangorwa mhepo chabva chaoma. Saka totoiti wonder dressing kai. Chabva chanooma apa. Because it's natural. Muti. It's organic. It's warm. Matauriro amuri kuita. Muri kutaura zvinhu zvekuti zvinokwanisa kukanganisa environment. Saka tiri kufanira kunge tichiita zvinhu zvinokurudzira environment. Ngatimboona imimi pakurarama kwenyu. Munodyei? Nekuti ndakakutarisai muri kutaura nyaya yekuchengetedza zvinhu. Imimi utano hwenyu mukuhuchengetedza muchidyei? Inini handidyi zvinhu zvakaita senyama, sadza handidyi. Ndodya muriwo fish kana chibage, ndodya chibage chakaicha. Kana mavheji kana mutsine. Mutsine ndikauona kana mutauni mukutenga mutsine, beans. Chezo beans idzi. Ndika beans. I don't eat meat. Muchichengetedza utano. Iti zvimwe kana zvimwe zvinhu zviri acidic zvezvo zvakanyanya. Madrinks aya tikuramba tichinwa. Ndogona kuzvimwa but not zvokubva ndaramba ndichimwa stuff iye. Because pane zvimwe zvinhu zvinoita kunge zvinoshata kudya but zviri healthy. Especially traditional foods. Vanhu vanogona kungoshora kuti chino chivanhu but ndo zviri vachimhanyira kunodya stuff iri but aiwa zvisirizo. Icho chikafu ichocho last plus chinochengetedza health yemunhu. Plus mukuona kuti kana aging chaichaichai you don't age. Kana mapfekero atiri kutaura vanhu vakuaffectwa kana climate change iyo inoaffecta aging yemunhu. You age faster. Tokurumidza uchembera. Yes. Ko mafuta ekuzora munozorei? Mafuta ndokuzorawo vana vaseline wa. Iyo iri right ayo kuskin. Nemwe samwe nombo ndi ari ku South arimouya ma lotions but and afave ma lotions aya. Ndokoshandisa simply vaseline. Zvingaite sendiri kuita pry hangu. Saka turikuona zvatiri kuona kunze zvamakapfeka. Saka mukati mune makapfeki. Makagadzira futi fiber. Fiber because zvandiudza kuti it's a process that thing kana iri underwear stuff inosvikira pakuita soft. Ndo zvatoda kubvunza kuti unofamba sei? Inosvikira pakuita soft nekuika. Masana. Plus ukuona kuti kana tikutaura zvema underwears that stuff yese inobuda that stuff inobuda pakuti amuchakwanisa kuaccommodate my genes chichi because it's organic. Saka zvinotobatsira utano hwemukati. Yes, I had a project imwe yaida kutoshandiswa that thing iyoyo munati pamapads aya. Hainazokondinya zvayo but ndakaona kuti that stuff inogona kushanda pamapads yayo because it's like stuff iri kusakwa ichinopinda mumapedzi aya haina magems kana chichi kumapedzi evakadzi. I had a project inge yatombointroduced yemapedzi but it didn't take off. I know so but vanhu vacho ndichiri kushanda navo. Kazhinji kacho dzimwe nguva kana tichifamba nemapfekero vanhu vanobva vati honai vakapfeka chechi uniform yechechi yakati, aiwa vakapfeka so ayo mapostori ayo mahwisiri ayo maroma ayo
aiwa ava ndeve manje manje. Imimi makapfeka kudai so'o zvine religion here mukati? Religion yenyu ndeipi? Ya ndiri murastafari. Vamwe vanoziva zvedu, vamwe vedu vanoona vamenoona naCape Town. Ndamudzwa nzanzi Cape Town chichi vari kuva nemapfekero akadaro kuti vasingapfeke bhutsu, but vanoshandisa saga rere, saga that seki refodya rere, vamugona saga refodya rere ndiro vanoshandisa kugadzira macostume iyayi kuCape Town nePort Elizabeth. Asi ndamboenda kuSouth Africa, asi ndamboenda zvakuSouth Africa, but I heard kuti ndokwavari iko. Kune vanhu vasiri kupfeka hembe dzakaita sedzidzi. Vanopfeka ma6 here, vanonzi masakman. Pane umwe wamakambonzwa here ari kupfeka mupfekero wenyu kwati tiri kuti isusu Zimbabwe yese kuna Catwell anopfeka mupfekero? Ndichinotofanira kutsvaga vaye vanonyora vanhu kuti vapinde mubhuku rekuti uyu ndiye ega aita ichi. Chero kana vada kuita research kubvira kudhara, kubvira kana mukatarisa kana kubvira challenge kubvira kana mumaBible Times mbositarisa kuna mumwe munhu aipfeka pisi anopfeka iyo. Ndimi mega ndinotopfeka pisi iyo. Hamuna wamakamboona, hamuna wamakanzwa? Hapana, ndakatombobvunza kana vakuru chaivo hakuna. Ndindoipfeka pisi yefiber. Tiri kuona kuti pamuri mupfekero wamakaita mabhatani ayo imhodzi dzehacha, hapana kana jira pamuri. Saka iye zvino tinoti vanhu vazhinji, kunge ndakataura nemi paya panharembozha, nharembozha iri kubva yaita kunge the odd one out pamuri. Munozvitora sei izvozvo? ndotongoshuwira kuti kuri kunzi tisina kuitwa introduction yeizvozvo, dai tine means yedu yecommunication. But iye zvinezvi hatisati tane yamunoita recommend imimi. Dai tine means yedu kuri kunzi takatena inotogadzirwa from things zvinobva musango yemunhu, kwete kuti kana kuti zviri zvekuti zveuroyi kana kuti totada zvinhu zviri practical. Whether it's a plane iri kugadzirwa nezvinhu zvekubva musango, dombo uri kumainwa gold, chichi muti wakadai uri kubatanidzwa chinhu chichisumuka mudenga chichibva muAfrica muno. Kunge chainzi chitundumuseresere kudhara. Yes. Asi chaiveko here chitundumuseresere? Chaiveko. Zvinhu chete zvokuti pakazoitwa cut off yeteknology neintroduction yekui, but ukada kuzozvitarisa, ukada kuona kuti ukada kuzozoona kuti iyo iri kunzi technology yacho it's vanity, haina maturo, because it's distraction. Ndio iri kulead climate change yese inozongosvika kuti munhu akaita kunge akapfeka plastic kumeso, akasunga plastic iye ari kufema, anosvika pakufa kana neplastic iye. Tingati here zvamunoita, mapfekero enyu, zvamunobhilivha ini zvine chivanhu? Ndiri munhu kuti chivanhu hakusedhire kuti chivanhu handizive zvangu kuti chivanhu vanenge vachirevei. Amazona kuti vanhu vanenge vachiti dzimwe nguva munhu anonzwa izwi rana sekuru vake, zvinhu zvaari kuita izvi ane zviri paari. Imimi mungori imimi mukuzvifungira mega? Inini ndindega, because kuna vamwe vanhu vakamboda kundibvunza vachida kundidhonzereko, asi takazobvunzana manje kuti kumhuri kwangu inini kunana sekuru vangu kana kunana kusaidi kwana amai kana kwana baba kunaimboita here ati ivei? Hakuna munhu aigadzira, hakuna munhu akambopfeka costume yefiber kumhuri yedu. Ndimega. Yes, hakuna kwana baba kana kwana amai, kubvira vatange kunzi, kubvira kumudzi wacho kunzi kana vachida kutarisa kumashoda chaiko hakuna. Ndini the first. Saka hazvina kuti zvinganzi ana sekuru kana kuti it's art as it is. Mataura imimi kuti munogadzira futi matraps. Trap inonzi chii nemuchishona? Duo. Fanga rehove, rinobata hove riyari. Asi apa raakugadziswa, raakubata gonza. It's like chinhu ichi ndakachi-inventa, ndaimbogadzira mats ekutsikira emachira aya.
and the place yandaigara manje akagumisira yani makonzo akawandisa. Sandaona kuti makonzo aya kuauraya nemushonga plus mushonga uri dangerous shandisa. So I had a vision of this thing. Chinhu ichi kungoisa chikafu mukati umu chisina mushonga anditi nomasikana dori apa kubata mazikonzo mazombaya nemadiki udzorera chinhu ichi chako ichi chiri pakati nepakati anditi obva wachahakira waya chiputirire kuti asanon'one chikafu nekunze apinda akawanda unochiradzika pafloor paipa murumu mune makonzo maya kana mungave muceiling kana mumashelf mushop iwo anouya achikwira zombe riya rikapinza musoro rinostrecha zvarinoita chipinda mumwena zvamuziva mumwena buri diki rinoenda tete ropinda mukati rimwe rotera achiterana mukati asi kuti azonokwanise kunobuda manje kuspike akubayiwa kumeso newaya idzi plus kazhinji ukazvitarisa unoona kuti kazhinji muromo unenge uri pakati nepakati akuita kunge hove iri muduhwe yakutsvaga muromo mumasaidhi munopinda 8 kana 10 mukati imomo mukazoona kuti makonzo ari murumu mema akuenda achiita medium achiita smaller just squash munodzorera chimuromo ichi chete munoemta makonzo kumarara uko ari mapenyu you don't have to kill because it's environment anodzoka futi adzoke kunoti rauda kudzoka rosangana nemota kana kitsi ikoko rakudzokera iko you have to complete the ecosystem yayo kuti iri kuzodya nekatsi ikoko zvichidaro unogona plus makonzo iyayo they've got a purpose akatosikwa ine purpose kurarama kwemunhu hatingoada mumba medu aifanira kudzidziswa kuti anogara kumarabi uko zvokuti kunhu vanhu vange vakagara vachidaroka tichiziva kuti gonzo rinogara mumarabi aka ndike tumakonzo tudika isame concept iyoyo ungoisa chikafu mukati wodzorera ichi unochiradzika pafloor tumakonzo tudiki tuya twakupinda hatuchabudo hauchashandisawo mushonga pane vanhu kana kugara uchibuda mari. Vanhu vanoda kukubatai vanokubatai panhamba dzipi? Namba dzangu 0775 10 8 116. Ndakumbokutorai kumashure shoma. Mataura kuti mimi religion yenyu iRastafarian. Mungatitsanangurire kuti zvinorevei izvozvo? Ndizvo here ndosaka tazonzwa muchiti mimi hamudye nyama nekuti tinonzwa chinzi marasta haadye nyama. isusi maRastafarian tinobhilivha muna Emperor Selassie the first wekuEthiopia, the same ndiye Jesus Christ in his kingly character. Angona anzi Jesu ndiye Emperor Selassie, King of Kings. Ndio tinobhilivha kuti ndiye Mwari pakuita kwekuti kana kuti craft is like my visions anouya out of meditation. Anozona kuti meditate, you have to meditate. Saka pane zvimwe zvinhu zvokuti makagadzira imimi matombotanga maita meditate mobva maona zvichiuya mumusoro kuti isaichi nechichi because it's like kana nchigadzira chinhu zvimwe zvacho zvinotouya ndichichiita ipapo zvokuti kana ndichipedza unochiita nditoshamisika nacho semashamisikiro anenge achiita vanhu futi kuti chinhu ichi chakacreatwa seichi but ndozoona kuti aiwa pemba ine hendi yenge ichito. Izvezvi maane makore mangani? 48. Uye mungati imimi maita zvinhu izvi kwemakore mangani? Ndaita more than 20 years. Ndine 48 years yekubereko. Ndane more than 20 years nchiita art iyo. Mungati here kunge zvinezvi muri kutsvaga munhu anokunzwisisai wokuvaka naye musha anokugamuchirai zvamuri momugadziriro sketi yake yefiber nebhachi rake refiber. Ndinobuda zvangu but handisina that pressure yakanyanya because I'm 48. Imagine ndane 48 years. That pressure inozoitika mumashure. But handisina pressure zvakanyanya. Ndinozvida zvangu but handina pressure zvakanyanya. Kuzvida munozvida asi hamuna pressure. That's a good one. Takupendera chirongwa. Mungangotiudza here kana kuti zvamunoti mimi muda kusiyira vanhu zvichida vamwe vasingakunzwisei nekuti muchasangana nevamwe
vekuti vachacheuka kuti munhu akamboita mupfekero whwayuyu zvekuti iye zvine zvari pachirongo vanzwisise kana kuti zvamunoda kusiyira vateereri. Ndongoda kutenda ruzhinji rweZimbabwe nesapoti yavanondipa ndiri mumastreets kana mumaexhibitions nevamwe vanondisponsor vakaita sana British Council. Ndinoda kurudzira vanhu kuti vana venyu kana muchivaona chikoro handisi kuti chikoro chakashata, asi tasai kana vaine chipo chaainacho chiri maari zvaari kuratidza kuti anokwanisa kuita, ndinokurudzira kuti asapotwe mwana iyeye, nekuti zvimwe zvacho zvinogona kunge zviri izvo zvinogona kutozomubatsira pakurarama zvichibatsirawo ruzhinji rwevamwe vanhu. Toda kutendai mukoma Ketwell Kutsi. Handanakidzwa hangu pamatazvoni ndozvida hangu asi handina pressure. Asi vataura ivo kuti tinoziva kuti vana vakasiyana siyana. Kana pane chiri mumwana chamunoona chinoda rutsigiro rwenyu, ngatisapotei vana muzvinhu zviri mavari, nekuti nhasi uno vataura kuti ivo ndivo vekutanga, ndivo vega. Kutaura kuno kwatiri kuita ndivo vega vane mupfekero wakaita saiwowo. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare muzvirongwa zvinoteera. Musakanganwe kuti munhu wese inyaya, imimi mutori nyaya, mune zvamakararama, mune zvamuri kurarama. Uyai tikurukure, vamwe vadzidzewo kubva muzvinhu zvamuri kurarama kana kuti zvamakamborarama. Tisangane zvakare muzvikamu zvinoteerera.